Shokora kanaka kunesu wafambi apote no yenda pasipo asibu ponese achazo uyase kutora umambo wakewo hariku hoya kasika Yesu ze hariku zoka ne wafambe wate wachazotora apo Yesu ouya makuwa ekare apo wanorara wafambe wakafa na Kristo wachazaru raze wano muka wachapona pamwe na Yesu ariku hoya neku kasika Yesu ze ariku zoka ne wafambe wachazotorwa apo Yesu ouya ticha sangana kumosha wekudenga ticha yimbane kuponeswa waponeswi wowachapa pasirese wanamate mambo wedenga hoya neku kasika Yesu ze hariku zoka ne wafambe wake wachazotorwa apo Yesu ouya haleluya amen hallelujah, ekura wirate chashika, namata simira, tufara nakara, tufeka mbiriye kudenga, arekuya neku kasika, Yesu se hareku zoka. Ne wafambe wake wachazotorwa apo Yesu ouya ndomutewera kweseko ndatizako musimbira ondotondera konifira pamchinjiko we Calvary Yesu anditungamira edemorwendo rwesengo watese Yesu harishama shamweriye dinotondera Calvary nofarira motemo wake nododande tungamire orodor wake wakanaka irarwa ereswa pa Calvary Yesu anditungamira edemorwendo rwesengo watese Yesu arishamwa shamweriye dinotondera Calvary dinofamba disingashi dinofarana Kristo Petro ondosimbira nichaona iyo Samarie pa Calvary Yesu anditungamira edemurwendo rwesengo watese Yesu arishama shamweriye dinotondera Calvary
ndofamba nisingachini ndofarana Kristu Petro ndosimbira nichabona iyo shamariye pa Calvary Jesu wanditungamira hede murendo wese go watese Jesu arishama shamariye ine dinotonde ra Calvary. Mangwana nakanaka vana vaMwari nokuchingamidzai munguva yemunamato. Mwari wekudenga wakukomborerei neminamato yatiri kuita nekutenda kwedu kuti munamato unoshanda nokuti zviro kwazvo munamato unoshanda. Toda kutenda pane pfungwa yakakosha pamangwanani ano yatiri kuda kuti titungamirire munguva yedu yekunamata. Itibatsire as we seek the Lord in prayer. Kana Mwari vatikomborera vatitungamirira tikanzwa shoko ravo patinopfugama tichinamata, Mwari wenyasha vanotibatsira, vanotinzwa, vanotitungamirira. Panguva ino tisati tapinda mukudzidzwa kwepfungwa yedu yakakosha, ngative nenguva yekunamata. Baba vedu vari kudenga, zita renyu idzvene ngarikudzwe nekusingaperi. Tinokutendai nekutirangarira panguva yemunamato, nekutirangarira panguva ino yegore. Muvewo nevana venyu Mwari, nokuti mishe murishe nguva dzose. Toda kudzidzawo shoko renyu, asi toda kuridzidza muri pakati pedu. Mugotibatsira, mugotitungamirira muzita raJesu tinonamata. Amen. Pane pfungwa yakakosha yatiri kuda kudzidza yatinowana kubhuku razvakazarurwa chapter 14. Revelation chapter 14 verse ya 12. Revelation chapter 14 anenge ari kutaura pamusoro pezvinhu zvakatikoshera as Christians. Anotaura pamusoro pekukunda kwe144,000 vachikunda over the mark of the beast and over its image. Isusu verse yatida uno extractor for the purposes of our devotion this morning is verse 12. Verse 12 says, "Here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and the faith of Jesus." Parikunzi apa ndipo pane kutsungirira kwevatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari, zvikanzi vaine kutenda kwaJesu. Satoda kudzidza about zvinhu two, the endurance inotaurwa nevhesi and the faith iri kutaurwa nevhesi. This faith is different. This is not the faith in Jesus Christ, but the faith of Jesus Christ. This is not an ordinary faith. Kuri kunzi kutenda kwa Jesu neshona. The faith of Jesus Christ. MaBhaibheri nekuziya kwedu as Christians, verses akawanda anotaura about faith in Jesus Christ. We have just a few, not more than 10 from the studies that I so far, anotaura about the faith of Jesus. Galatians chapter 3 verse 22, Galatians 2 verse 16, Romans chapter 3 verse 22, anotaura about our victory over sin. Anotaura about the justification of Christians. They are justified naMwari by the faith of Jesus Christ. Now, the faith of Jesus Christ yakasiyana ne the faith in Jesus Christ. Pakuti kudini zviri kunzi neshoko raMwari apa ndo pane kutsungirira kwevatsvene vanochengeta mirayiro yaMwari vaine kutenda kwaJesu. Zviri kureva kuti vana vaMwari, we have faith in Jesus Christ. Having faith in Jesus Christ zvinoreva kuti tinotenda kuti Jesu Kristu akatumwa naMwari. Tinotenda kuti muna Jesu Kristu zvivi zvedu zvakaregererwa. Tinotenda kuti muna Jesu Kristu tinounzwa pamberi paMwari. Tinotenda kuti muna Jesu Kristu we are accepted by God. God accepts us in Jesus Christ.
So for us to be accepted by God, we need to have faith in Jesus Christ, because Jesus Christ is the medium in which heaven connects with humanity. So we need to have faith with the facilitation of heaven towards human beings is through Jesus Christ. Our faith should be in Jesus Christ. Our faith in Jesus Christ brings us close to the Father. But there is an element of the faith of Jesus Christ. The faith of Jesus Christ is the faith that sustained him panyika pano. Saka kana tapiwa tatenda muna Jesu, Jesu anotitora otiisa kuna Baba. Kana Jesu atiisa kuna Baba, isusu tinoda kutenda kwa Jesu in order for us to relate with the Father. So this morning we are talking about the faith of Jesus Christ. Yes, we have faith in Jesus Christ, but it is not enough to have faith in Jesus Christ. We should have faith in Jesus Christ and also have the faith of Jesus Christ. Kaiti try kuitsanangura pfungwa iyi. Munhu wese anoexercise faith zvinosiyana nekuti faith yacho iri pachinyi, but everything we have faith. But muchazoona kuti faith yandinayo mufoni yangu, dai foni yangu yanga iri ichioperator seni, foni yangu ine a different faith mu network, ine a different faith mu operating system yayo. So inini my faith in my phone, according to this verse, inofanana the faith of the phone to the system. Saka pari kunzi vachene vaMwari vane kutenda kwa Jesu. Pamangwana nano dauti mubate pfungwa iyi. I know inogona kuvhiringa, but tarisa pfungwa iyi kungoti faith in Jesus and then the faith of Jesus. The faith of Jesus ndosaka muri kuzoona pari kubuditswa pfungwa yeendurance. Issue yeendurance iri kutaurwa ndeyekuti Jesu akatsunga because he had a relationship naMwari. He was acquainted with the ways of the Lord. Akanga achiziva zviri Mwari. He trusted in God. MaKristu kana tava nekutenda muna Jesu Kristu, Jesu Kristu ari kufanira kutipa kutenda kwake so that we relate with the Father. Mangwana nanu, I know mukatarisa pfungwa dzakawanda. Christianity and kuti muzvitarise, reflect on it, muchazoona zvinoita sekuti it is easy for people, it is easier for Christians to relate with Christ than it is for them to relate with God. Zviri nani kuti vanhu vataure naJesu pane kuti vataure naMwari. When people want to relate with heaven, Christ seems to be the soft side of heaven. He seems to be the softer part of heaven. God seems to be the radical one, hard and sometimes difficult to please. But Jesu paakauya akatitora, achiti introduce kudenga kuna Mwari. He wanted us to relate with the Father the way he relates with the Father. The faith of Jesus yakamupa kuti ave neendurance iri kutaurwa nevhesi apa. This is the same endurance inotaurwa naHebrews chapter 12. Hebrews chapter 12 verse 2 anoti, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and is set down at the right hand of the throne of God. Dauti nditsanangure mu common language. Endurance iri kutaurwa apa aizi endurance yakaputiridzwa nenhamo, aisi endurance yakaputiridzwa nekurwara. It is endurance that is overwhelmed by hope, endurance overwhelmed by happiness, endurance overwhelmed by joy. How? Verse iri kuti Jesu akatsunga ari pamuchinjikwa. He endured the cross. Why? Nekuti he saw the joy that was set before him. So not the pfungwa iyi ye the faith of Jesus mangwanani ano. Jesu akaona mufaro wanga uri mberi. Mufaro iwoyo ukaita kuti the present situation itadze kumukurira. Saka tiri kunzi isusu the saints pakupedzisira, their endurance is in keeping the commandments of God and having and possessing the faith of Jesus Christ. The faith of Jesus Christ is not overwhelmed
by my current situations. The faith of Jesus Christ looks at God and finds joy in the hand of God in every situation. The faith of Jesus Christ trusts God in every situation. Jesu achenda kumchinjikwa, muchinjikwa wairema. Saka Pope ari kunyora pfungwa iyi. Ari kunyora number 1, semunhu ari outside the experience. Number 2, obva anyora ari inside the experience of Christ. Outside how? Outside in that when people would look at Jesus Christ, they would see someone who is suffering. Inside how? In that when Christ was suffering, he had inner joy because this process yanga achienda through akanga ane assurance ye presence ya Mwari. Nasi chaleka muma situations edu is this type of endurance. Why? This type of endurance inowanikwa chete mune vanhu vane the faith of Jesus Christ. The faith of Jesus Christ yakafanana nekuti taiti kana taburuka bhazi kumusha, basi stop kunoburukira bhazi kure nekumba kwamunogara, dzimwe nguva watenga chikafu nemagroceries auri kuvigira mai kumba, you carry those things and zvinenge zvichirema, distance yacho yakakura, but paunenge uri kufamba mumwoyo mako unenge uchitarisa uchiona mai vako vachigamuchira. Paunenge wasvika pamba uri kuona mai vachigamuchira nemufaro zvawavavigira, uri kuona mai vachifara vachikutenda, uri kuona vaning'ina vachimhanya, uri kuona vanhu vese vachifara nekuti pane zvawavavigira. Izvozvo zvauri kuona izvozvo nezvawakatarisira zvinoita kuti rwendo rufambike, kwete nekuti rupfupi, even rwakareba, but because iwewe une zvawakatarisira. Saka endurance yedu semakristu haizi mukuti zvinhu zviri right, but endurance yedu iri mukuti there is joy after this life, there is joy after every situation, nekuti Mwari anesu. Inzwai vana vaMwari, we need to have the faith of Jesus Christ. The faith of Jesus Christ, vana vaMwari, looks beyond zvinhu zvanhasi. The faith of Jesus Christ, this is endurance, but it is endurance laced with enjoyment. Endurance yakasanganiswa nekufara musituation yedu sevanamati. Hazvirevi kuti hatina zvinotinetsa, but zvirimo zvinotinetsa tina Mwari. Our faith in God, the faith of Jesus Christ, our faith in God makes us to enjoy every situation. Pope ainyora achiti farai munashe nguva dzese, ainyorera the church at Philippines, but iye himself anga ari mujeri. So iye akanga achiti the joy yandinayo inini haizi yekuti handisi mujeri, haisi yekuti zvinhu zvese zvakanaka, but ndeyekuti there is a God who has power, who is bigger than every situation. This is the faith of Jesus Christ. It gives us endurance. Endurance inoitwa nana mai vakatakura pamuiri. Musana unomborwadza, dzimwe nguva vanombomira moyo, dzimwe nguva vanombodini, but vakanzwa mwana uya achikika vanotakura, kwete nekuti zviri nyore, but nekuti vanoexpecta zviri nani. After this burden vanove neendurance. Saka pari kunzi panapa, here is the endurance of the saints, vanochengeta mitemo yaMwari vaine kutenda kwaJesu, the faith of Jesus Christ. Mangwana nani toda kuti tinonamatira the faith of Jesus Christ. This faith of Jesus Christ inoita kuti even tisina mari titende kuti Mwari achatipa, titende kuti Mwari ariko. This faith of Jesus Christ inotiita kuti mu present situation tiwane simba rekutsungirira. This faith of Jesus Christ, yes, we have faith in Christ, but do we have his faith? Do we relate to the Father the way he does? This is the challenge that we have this morning as we go to prayer. Patiri kunamata mangwana ano as individuals or as families, patiri ipapo kuti tinamatire the faith of Jesus Christ. Kutenda kusinga intimidate nema situations epano. The cross could not intimidate Christ. Why? He trusted the Father. Vana vaMwari, kushaya vana sei kwati intimidate kudaro. Where is our faith? Let's have the faith of Jesus Christ. Kushaya mabasa should not intimidate us to that level. Political challenges, economic challenges should not intimidate us, vana vaMwari, to make us
political activists. No, we should have the faith of Jesus Christ. Panguva yekupedzisira vatsvene vaMwari vachatsunga vakabata mitemo yaMwari, asi vanengezve vaine kutenda kwaJesu, the faith of Jesus Christ, that this faith of Jesus Christ inoona zvinhu zvese zvapera, inoona zvinhu zvese zvaright. This faith of Jesus Christ, inzwai vana vaMwari, as I come to you this morning, hazvirevi kuti inini handina machallenges, hazvirevi kuti inini I have all that I need, but inini ndakadzidziswa naMwari, ndakadzidziswa naKristu Jesu kuva nekutenda kwake muna Mwari. I know whatever my Lord thou hast taught me to say, it is well with my soul. Ngatidzidze kudaro vana Mwari. This is the faith of Jesus Christ. Inoti mhepo dzichisimuka, zvinhu zvese zvichiita kuti avigwa nedima, tsitsi dzake ndogara mumhepo huru yesimba, ndinoramba ndakabata ruoko rwake. He faileth not. This God whom we are waiting for, he is a God asingakundikani pama situations ese. May the Lord bless you. May the Lord give you this gift, his precious gift, the faith of Jesus Christ. I want to pray for you to have this faith. I want to pray for you to enjoy, to endure life, to endure the temptations, to endure. It doesn't mean kuti kana tichivhura shoko raMwari hatina zvinotinetsa, tinazvo zvakawanda, but the faith of Jesus Christ keeps us going. May God bless you. May the Lord be with you. Let us have the moment of prayer. Mwari vari kudenga, maita henyu. Tinokumbira pamangwanani ano muzuva ranhasi. Help us to contemplate, help us to meditate on the precious gift in Jesus Christ, which is his faith in you. May it be our portion today. Mumbotidzidzisa Mwari to enjoy being at peace in unpleasant situations, being at peace in tempestuous situations and circumstances. We can only have this when we attain and possess the faith of your Son, who, when the whole world was against him, whom when Calvary was calling him, he endured the cross, because beyond the cross he saw many nations saved. This faith of Jesus Christ, Mwari, tinoitsvakawo nhasi mumhuri dzedu, tinoitsvaka mumabasa, tinoitsvaka muupenyu as individuals, tinoitsvaga tichiri panyika ino. Mwari, tipeiwo kutenda kwaJesu, so that we can endure, so that tinogona kurarama tiri pasi penyasha dzenyu. Vana venyu vari kunamata mukati mevhiki ino, vana venyu vari kunamata Mwari kwese kwavari, ndovanamatira, ndovakumbirira vapei kutenda kwaJesu. Simbisaiwo kutenda uku even in me, kuti pandinozvitaura zvionekwe even pandinozvirarama. This faith of Jesus Christ is the only item, the only ingredient inoita kuti kunamata kusiyane, nekuti inotipa a constant and consistent connection with heaven. Mwari rangarirai vana venyu. Handizivi masituations avari maari, hatidi kudzikisa kana kukudza masituations evanhu. Ini munovaziva nemaproportions and portions akafanira. Iye zvino, as they seek your face and your hand, may you give them the faith of Jesus Christ. This is our prayer in Jesus' name I pray. Amen. Varokomborerei vakuitirei zvakanaka. Tosangana naMwari. Rukariro ulo rwangu rusimbire kuna Kristu, andingawiri nemunhu asimuzita ra Jesu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu, kuti awigwa ngedima, tsitsi dzake ndogarira, mumhepo huru yesimba, ruoko rwake ndobata. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, zvimwe ndichanyura zvangu, chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo, zvinondipa
lusimbiro pakati pemadambudzo ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu chimwe ndichanyura zangu apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa ndinoda kuti ndimire na Jesu parudyi rwake ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu ini ndinomira kuna Jesu ndiye domboneyo yangu zvimwe ndichanyura zvangu